Ndapinda pamberi pedera nakugasa. Ndapinda pamberi pedera nakugasa. Zveita zvikwadi. Ndikaita chabatwa nemota. Marari ngafira. Pamusoro yechanda ndavayo kumangana yangu kuma iye kunzi kushunguruza ndavaya nenyaya yangu pano ndiri kushunguruza pamunda pangu handina rugare kubva 2020 ndakabva panapa musi wa1 Juni tichingosvika vakabva vatotanga kutochera makombe emabhanana. Muna musi wa23 September ndakatsvaga mushandi wangu kuti ateme munda. Ndatsvaga mushandi Simon Mazinda akaenda akati uri kuitei mumunda mangu munda wangu ibvapo vaabata kwadzi mushandi akati nandiregedza ndiri kutoramba ndichishanda nekuti ndiri kushandirawo mhuri yangu kuti ndipiwe mari. Simon akati kumushandi wangu inzvimbo yangu inei ndida kuchengetera mbudzi dzangu. Saka mushandi akabva abuda mumunda paanga akuda kuchikara vantauri ndizvo zvaitika. Tikati alright. Musi wacho ndakabva ndamhanya kubva ndaenda kumapurisa. Ndaenda kumapurisa kubva ndanoshaudzwa nemapurisa kuti munoti hazi mushandi anga achirima mumunda, munoti munda wakabvira munda wani, munda wenyu hemu. Ndikati munda wangu. Takanesana nemapurisa kati munopindira kudaro sei? Mapurisa makazongotongawo munda wenyu. Ndikati mbuya dzai pano madhoketi enyu pano awandisa. Awandisa nekuti ndinondoripota nyaya haitongwi, kunozi tiri kutsvaga interpreter wechimumumu. Aripo sara kana kati mubvunza kandirambira. Ndakapiwa zvese ndinazvo. Kuti kana tichitiswe nyaya ine judgment handiti andika makazoenda kusuka Major Street. Takaenda paMajor Street. Ikaraswa ndakabva ndapiwa judgment. Yekuti wazati wanga wakupinda njani? Ndiye anga apinda Simon Mazinda. Saka izvo ini zvinonetsa nei? Izvezvizvi musi wa6 January vakapinda mumunda vakagobora mabhanana ese. Imi muchienda kumapurisa mosvika kumapurisa hazina mambo tibatsire panyaya because already pane judgment yekoti inoi pane judgment yekoti yaMajor Street. Iyi kutaura pana pakaitwa appeal against this judgment yatakabva. Judgment ikabuda kuti the appeal is dismissed with the cost entirely on the ordinary scale, which means zvese zvamakutoita ndozvinonzi pachirungu conduct of court. Mazuva akona chamuri kuita izvozvi ndochinonzi conduct of court. Muri kuzvidza dani munosungwa because dare rine judgment. Mobva padare rine judgment momaenda kwaMajor Street pane judgment zvakare. Yamuri kuramba kuteedzera. Saka iwe conduct of court ambo yenyu zvamunoita munoenda netsamba yejudgment yepano nejudgment yepayanini handiti vanhu vanosungwa nenyaya yeconduct of court. Pamusoro emambo ndoda kuzogara. Kana panapa makavataurira kuti musadaro munosungwa, asi izvezvi vagobora mabhanana angu ese vasima avo zvinhu zvavo zviri kukura. Ndiyo proof yekuti vanhu vakain conduct of court. Uyo akagobora mabhanana iwawo ndozvavari kusungirwa izvozvo because mhosva yavo contempt of court kuti wazvidza chii dare ndozvawaakusungirwa. But contempt of court manje
haina fines kuenda 3 years. Kana usina kuenda na judgment zvaunoita you appeal against judgment yo apa makapira kekutanga mukarusa handisi then the next thing means mama kuapira kupi kwa court kana musati maapira kwa court it means decision given iyoyo ichiri binding. Saka mukana mamuda go against decision yakapiwa nematare mairi you are in contempt of court munosungwa imi mende iri matsamba yo nei court mutaura kukuza kuti munhu akagogora chii akagogora mabanana munechi zvese then the police should take action. Kana mapurisa asina kutora chi action andika chibva madzoka pamidza street motora kuti vanhu vamakatonga musi wakati appeal yakaita musi wakati waita zvakati then toitangira from nyaya dzingazipera tati chinhu chiramba chiri simbo makawina pano pakoti mukawina koti kwamajor street chaakudiwa kuinforsa zvamakadii zvamakawina naizvotokutaura saka munoramba muita probabeti mapepa enyu akakwana akanaka hamuda kuenda kwamajor street hamuda kuenda mapurisa here ndakaenda kumapurisa asi ako ndinotoda kutaura zviri kundinetsa izvezvi vari kuti hatina interpret yechimumumu apa magwere avo ari kukura izvi vachatokohwa magwere acho apa mabhanana ari kutokura saka ndoita sevo nezvinhu zviri mumunhu muchibva panapa mangwana endai pakoti apa pamajor street musi wemandi muhamataura kuti ndozvatataurwa nechii nemapurisa ekupi ekwaruda kuti munhu akubvumidzwa kuita zvaari kuda just because vanhu vati hatina interpreter asi ari kutyora chii wouya woita nyaya handizvo endai ipapo mubatswe nyaya yakapera kudhara ine makomandare 2 ari kutora chii chimwe chete handizvo imi makomana kana musi kugutsikana nenyaya iyi handizvo nyaya iyi inoapirwa yakuapirwa kupi izvozvi kwaikoti because already kwamajor street appeal makaita sei makaiwa futi mukana mamuita zvamuri kuita munosungwa mazwaira kuma saka tokubatsira taurei mukomana handisi pamusoro emama ndoda kutaura chokwadi amai ava munhu wari kunetsa nyaya wari muziva musi wakagobora mukomana wemabhanana akasimana owe izwai baba ndikukumbirewo mama mai munhu ari kunetsana naye ari kumuziva handisi asi munhu waari kunetsana naye maiyo waari kuziva ihama yenyu imimi ndimi munofanira kunga muri kubatsira hama kuti ona shamwari zvauri kuita pane mutemo wakadai pane mutemo wakadai ndoza ndikutaura mama inini nemunin'ina wangu tatoone dishi pamusoro pemunda iwoyu nekuti nhaka iyi takapuwa uyu pake iyi ndakapuwa panhaka yasekuru wangu izwa shamwari kana uine nyaya ide chibva wabuda mairi muridzi wenyaya aite chii ndati pakaenda kukoti handii vakabva panapa handisi tikakutaura kuti ibve pamunda mukaapila against decision iyoyo handisi mukaenda kwamajor street akati chii akati ibvai ipapo handizvo saka kana musina kuenda kuti zvamajor street ka chiendai kupi kuhigh court munoziva ndikutaura ndikuti taurei mukomana kuti ngaende kupi akagobera mabhanana anosungwa anoedza kutaurirai handizoti muda kurizista chii chamuda kurizista there's nothing to talk about it ishi iriko ndekuti nyaya yakatongwa yakapera apiwi mukaita ikaraswa saka the board is in your court kuti munoramba muchienda kupi hatitokutanga nyaya iko panyowani nyaya iyi haitotanga panyowani ba nditokubatsira iona advice kuti zvamava kuita zvese izvi ndichasungisa munhu icontempt of court muzoiva zvese zvamava kuita zvese izvi icontempt of court because nyaya yapinda matare mairi ikatongwa pakabuda judgment and the judgment iyo haina kuchinja ingori same chii judgment kana musina kuirana nayo apirai futi mukwire kupi kumusoro muramba muchikwira andizvo zvandinotaura ndizvo chete zviri kudiwa hapasina chisomuchataura nezvazvavo
Asikapile kune time frame. Mukanonoka futi kwapila wewe kafura. Hazvichasenzi. Unoti chitaura ini ndoda kutaura pamusoro yechangamiro. Ini ndoti frame mazonda. Ndoda kutaura pamusoro penyaya iyoyi yamukutaura nezvayenhasi. Mabhanana akagoborwa naOwen Mazonda. Mabhanana akasimirwa nababa vake James Mazonda. Ndo akagobora. Saka hondo yatanena naOwen Mazonda ndeyekuti inini ndinoganhura naOwen. Pamunda ipapo. Hondo yatinena naOwen ari kuti mai avo vari kutorera Owen kuti inini ndakarara navo mai avo. Ndobva ndavapa munda waOwen. Saka izvezvi uyu ngomana ane hondo neni. Israel Hadi tinoita piu kubi waipoti nyaya yakatongwa chii then interpreter odaidzwa ukomana odaidzwa motaurirwa mowirirana achitaurirwa achinzwisisa kuti mutauro rudii tatopera nduya pana chekusunudza munhu amuzipa kuti tauri chekuti vandokubatsira ise